Mwari watinonamata uyu ndiMwari unoshamisa. Maitiro ake anoshamisa, haanzwisisike. Nezuro munhu waMwari vakadedzera vari pano kuti pane here akazvitakura asi nguva yake yapfuura. Vana chiremba vakuda kunokuita operation. Ndokubva kwauya mumwe mudzimai pano. Munhu waMwari ndokubva vamunamatira. Regai tikumbire vemedia vanyatsotipa sekuitika kwazvakaita. This is Instant Miracles. Kana uri overdue, instead of maybe going for an operation, kana zvese zviri pauri zviri right, ropa rako rakanaka nechi asi varongoti uya tivhiye nekuti nguva yapfurikidza, iwe uri kuda kuti mwana abude izvozvi. Kana wakazvitakura nguva yako yakwana asi hausi kurwadziwa, uri kuda kuti mwana abude pakrusade pano izvozvi. Uya nenhumbu yacho. Ndiyo chiya. Overdue jaya. Alright, go ahead. I command the baby to come out now. Baby, come out now. That's someone. That's someone. That's someone. Deliver. In Jesus' name. Help it. Topa chair, topa kutogara. Unogona kuomberera Jesu. Tarisa one zviri kuitika. Tarisa munhu una hama ya. Tarisa munhu zviri kuitika pa. Tarisa one zviri kuitika. Munhu waMwari, mai vari pano mavanamatira manje. Vanga va overdue ne1 week. Vauya zvakanaka vachifambira zvakanaka. Asi zvino vakuti musana wakurwadza. Zvinoreve manje. Hanzi ndanga ndisingambozvinzwe pesapo. Ndo masaisai azvo. Zvinoratidza kuti zvakutotanga. Ingomberera Jesu. All right. Ingomberera Jesu. Jesus. Swift delivery. This is Instant Miracles. Maiva vachingobva pano. Vakabva vatomhanyiswa pakliniki pamabvuku. Vachingosvika chete ndokubva vasununguka mwana akasimba akanaka akasvika. Munhu waMwari, mai vanga vachibuda paya vari pano. Mwana wacho haachisiri mudumbu, ari pano zvekare. Aiwa, ngavauye pane chiedza patinyatsovaona. Vari kutofamba zvakadai so. Ndivavo munhu waMwari. You can't even believe kuti munhu akadeliver mwana nezuro. Munhu akapinda muleba akatodeliver mwana. Zvinoshamisa zviri pano munhu waMwari. Vanhu havasina basa namai, vangone basa nemwana bedzi. Tarisai mone handsome iri ipapapo.
aiwa mabvuku tinogona kufarira Jesu. Ngatimbopai mbiri kuna Jesu. Munenge muri kutoprofita kuti endisa munhu waMwari, mwana mukomana. Regai tine vaenda vanovaona vasati vadischargwa kuchipatara vakaita hurukuro navo. Regai tinzwe kuti hanzi kudii. Parakasvika nanga ndingwa ndakaindibhiganga. Okay. Saka mbuya sekuru vamwe vakatambira vanoti kwemi muri kuenda kutauni, muri kuenda kuvi. Ndikutonyazofamba zvemutomodhela. Ndikati aiwa ndikuwadziwa. Vanzora chendipinda mulebha wakadhugwa mundoona chi vana sister varimo. Nobva tapinda muya. Vana sister votodaro vanoti munogoya musina bhegi sei. Handinozvati kana muchiuya kunoko mwana anogona kubuda anytime. Bhegi munenge musina. Tinokubatsirai sei? Ndikati bhegi rananditora because father vakati pavakandisiya pagedhi kubva vadzokera mubva bhegi vasangana nemunhu aiya nebhegi mugoti vakisvika naro kunoko vakanditarisa vakati 2 centimeters. Ndakanga ndagara pamubhedha panapo. Saka pasina maminutes handambita 10 minutes ndobva ndakachitanga kurwadziwa manje. Ndobva ndakuchinzwa kuti zvaakuchirwadza. Handinambozwana rugare. Hamuna chamakapiwa or anything kana kuinjuswa? Aiwa handina. Hapana. Pandakabva ndaona kuti hazvaa serious ndakabva ndaenda kulabor ward. Ndobva vataricheka futi vakati 5 centimeters. Ndobva vati tichigarira kunoko. Handinazodzoka kunoko. Ndobva ndagara kuyako. But handinambonyanyogara futi zvokuti zvazvakurwadza zvisinani stop. Zvakuchipisa manje. Ndakabva ndatanga kungonzwa mwana kungopusha ndiri momo. Mwana achibva atoita sei? Achibva atobuda. Mwana wechingani? Mwana wechi3. Vamwe vekutanga makaita vaireba sei? Wekutanga first born akatanga kurwadza makuseni ndakaita akatanga kurwadza makuseni ma4 ndobva ndazomutsumuka ma12 masikati. Wechi2 ndizvo zvokuti wechi2 pakanzi 4 hours. But hapana zvambonetsa zvazvo pamwana? Aiwa hapana. Hapana zvambonetsa. Hanzi lebha kana awa haina kumbosvika. Wekutanga chinoshamisaka inonzi lebha. Lebha zvinoreva kuita basa rakaomarara. But kana wakuita basa rakaomarara kwe less than 1 hour, handiziye kuti ichiri lebha here. Nekuti mai ava ndambokurukura navo hazvina kumbotora kana nguva munhu waMwari. Within a short time mwana anga abuda. But chiremba vari kutaura nesava ndichiremba is a qualified surgeon. Imbotiudzai imimi kana maakuti maakuda kuvhiya munhu zvoreva kuti mambovaita kunonzi kuinjusa kuya zvaramba maedza zvese zvamunogona zvaramba ka? It means taedza everything zvataigona kuti tiite, and chasara ndechekuti tikangosiya mwana arimo anogona kufira mudumbu. Saka the last resort yatoo yekuti tivhure mwana abude kunze. Imi vanhu imi chindiudzaiwo chii ichocho chinoita kuti mwana aramba mishonga yekuhospitari yekuinjusa? Mai vonzi ndiri kuda asiri kurwadziwa, vouya pano vachitokwira zvavo masteps, vonamatirwa. Makaona zvakaita dumbu ravo, vanga vakamira paiti hii mwana achisvetuka kuratidza kuti ameno simba ramubata. Munombonzwa zvinonzi kuna vanhu vanobhadharwa kunzi vati ndapora, vati zvazodai. Uyu zvinoitika sei? Anobhadharwa sei? Uya haatoziya dhola kusiyana kwaro nerandi. Chii ichocho ichi kana risiri simba raMwari? Kuti munhu asiri kurwadziwa anongoya pano onamatirwa, akutorwadziwa, mwana akutonzwa kuti nguva yekubuda yakwana. Mwana anga vanga vane maweeks mangani naichiremba? Mai havanga vari June musi wa 1 October. Musi wa 1 October. Zuro anga 8.
Saka vanga va muwiki rechi 42 ndo ranga raakutanga. Nhumbu tinoti munhu ari juu kana asvika 36 weeks. Saka from 36 to 40 weeks ndo patinoti munhu ari juu. Saka vanga va mu 42nd week. Saka vanga vapfurikidza zvakatonyanyisa. Ende chimwe chinoshamisa munhu waMwari, dai tatine kumwe kwavakaendeswa. Manje vakaitira mwana wavo muno mumabvuku, pakliniki yekuno kumabvuku. Dai zvainzi vakaendeswa kuchipatara chedu, pamwe zvainzi pane zvakaitika. Asi zvese zvakaitika vari muno mumabvuku. Aiwa, tinogona kufarira Jesu kudarika ipapo, tinogona kufarira Jesu. Mama na baba makorokoto makuru makorokoto. Anonzi ani mwana uyu? Anonzi Emmanuel. But radatanga kumutumidza tati pakauya muprofita Emmanuel Makandiwa and Dr. Prophet Makandiwa kukrusade kumabhuku 2015 Makonese. Or in short, anonzi crusade mabhuku. Andoda ma birth certificate 5 ka 4 ezita chete. Aiwa, ngatifarire Jesu one more time, ngatifarire Jesu. Scientifically, it is known and appreciated that labor is a complex process. How does a baby in the womb relate with the outside world, except it be the power of God? If it had happened to one person, maybe we would call it a coincidence or something happening by chance. But if it happens over and over again, then one has to wonder and marvel at the power of God.